Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chatunga Mugabe odedzera kuti maSouth Africans makapusa makapata makufarira kuti kwahwina murungu paMiss South Africa, imi muchikanganwa kuti mapurazi makabirwa nevarungu ivava. Dai makangosiya musikana weari akabata. Chatunga ataura achiti iye South Africans spent the whole month fighting a black girl, but a white girl ended up winning. They even accusing her mom of stealing identity, but the father of the girl who won stole land from them. These guys never cease to disappoint their ancestors. Ndozvataurwa naChatunga Mugabe, zvazokonzeresa hondo yemarudzi between maZimbabweans, maSouth Africans, tinongoti maAfricans ese, because papasangana nemanigerians vese vanhu vari muAfrica vanga votanga kutukana. Asi Chatunga adedzera kuti aiwa hapana zvakadaro, kushungu vazviramba, vadedzera kuti aiwa imbavha idzi makabirwa minda. Asi Chatunga azoenderera mberi achiti varungu ipapo vari kutofa nekuseka vachiti makapusa because muri kurwa mega. Aripo mumwe anga achitaura anga ari muSouth Africans ati fighting criminals and criminal activists and we won. Don't get it twisted. Ndozvataurwa neuyu hanzi usa don't get it twisted. Fighting criminals and criminal activists and we won. Mumwe munhu akauya akati Nigerians have the land but they are everywhere selling zvimadhiragi. Ndozvataurwa nemumwe munhu hanzi vanotengesa zvinodhaka. As we all know, netotongozviziva kuti ndokwavakazara vanotengesa zviya zvinodhaka guys. Asi Chatunga azoenderera mberi because anga achipikisana nemamwe wemaSouth Africans. Chatunga akati what about those who stole your land? Adzokorora Chatunga. Mumwe munhu akati as long as she is not a Nigerian we are fine. Mumwe munhu akauya akati she looks like a Nigerian and smells like Nigerian. She's a Nigerian. Trust your instinct. And voila, she's a fraudster of a woman. Her mother stole someone else identity. Ndozvataurwa nemumwe adedza kuti hatina basa nazvo. Mumwe munhu akati what a sad day for Africa and African woman. So guys, ndo nyaya iripo, handisi tinoti kudii nazvo. Mumwe munhu akati she's not a Nigerian. Mumwe munhu akati vakapusa maSouth Africans. Mumwe munhu akati South Africans has other race besides black people. They are Indians, whites, colored, hence it called Rainbow Nation. But of course you wouldn't know this because you come from a country that isn't diverse when it comes to race. Don't be ignorant. Chatunga mumwe munhu adaro. Asina Burna Boy uya anoimba azopindurawo achidedzera achiti so far all that ndo zvatorwa naBurna Boy aisa picture yemurungu, saka ari kutosvorawo ari kudedzera kuti pese panga muchirwa muchipopota kwazowina murungu chii chakadaro. Handizi guys, asi isu seTFA Files tinofungidzira kuti chinhu chakanyanya kutsamwisa maSouth Africans panyaya iyi yaMiss South Africa ndeyekuti paakahwina musikana weanonzi Chidima, family yake yakanofara yakabata maflag vachiimba nechiNigerian. Ndo patiri kufungidzira kuti maSouth Africans haana kufara nazvo, kudai pamwe maybe kudai akabuda akabata flag yeSouth Africa, I think zvese zvasingavi zvakaitika. Asina Burna Boy azviramba, naChatunga azviramba, nemamwewo maAfricans azviramba. Asi maSouth Africans munongoaziva akamira ese. Pakahwina musikana weanonzi Chidima, maSouth Africans akabva atsamwira izvozvo zvokuti akabva abuda akabata Nigerian flag, akabva aita petition yakanasvika nekunana Home Affairs eminister. Zvikanzi mirai titarise nyaya yacho. Manyaya yacho yakatotariswa vakadiscover kuti aiwa mai vemusikana uyu vakatobawo ID yachona kuna vamwewo mai mayezi akadarika. Saka musikana uyu akatozoona kuti aiwa paipa, akabva aita sei, akabva ati aiwa chimirai ndichiregedza ndakubuda mucompetition, chitsvagai mumwe munhu. So guys, handizi kuti kudii. Mumwe munhu auya wakati Mia is a poor South African, we accept her as our Miss SA, we still can't
have a Nigerian fraudster representing us. Mumwe munhu akati iwe Chatunga unokanganwa, ko imimi muZimbabwe, Miss Zimbabwe chii, hasi murungu here? Vamwe vakabva vaisa mapictures vachiti Miss Zimbabwe murungu, saka iwewe dzikama usataure kwasina kuswera. So guys, don't nyaya yacho iri kungotenderera all over social media. Apa ndiChatunga anga achikonzeresa kuTwitter, kuXbox, asi havaita kutukana vanhu zvisingaite. Mamwe maZimbabweans achidedzera kuti haya vakapusa vakapata aya maSouth Africans, vamwe vanhu vachiti aiwa vari right. Saka maSouth Africans ari kuti iwo isusu hatina mbotsamwira nyaya yekuti ati represent, asi problem ndeuti uyu muNigerian, ndozvinhu zvatakanyanya kutsamwira. Uyo murungu asi akazvarirwa pano, zvinhu zvake zvese hazvina kana problem. So guys, handizivi tinoti kudini nyaya iyi, because kushungu vazoipindira vakakonzeresa hondo yemarudzi kuTwitter uko, vakonzeresa hondo yemarudzi kushungu. Munongovaziva mega kushungu vakataura pane pasina kumira zvakanaka. Kana muchingoda kuenda kuTwitter kana kuti kuXbox, kuX ikoko, munongoenda mononzwawo nyaya dzacho dzakasiyana siyana, because vanhu vachiri ngokomenta. maSouth African munovaziva kuti akabatana, achiri ngokomenta achizviramba achidedzera kuti hapana zvakadaro, iwe mufana iwe usataure kwasina kuswera, tikangokubata togona kungokubata tikakuzvambura zvisingaite. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Out.